Ele lufinye kitchen. Chege tipe pana bugosi. Manje haya vakatanza ukaita zvinhu chitasi wanoresha. Atipe pani. Haasarudzi boda. Demora chalipo. Uya gari avokanza ndipera kadero. Alipi munhu wacho. Apa demura charipo. Kukonde. Kwa mapiteri. Unotorwa zvine. Ka enditi ari uya tikanzoda chekunonga. Nati vazvinzane vanhu. Saka tadzaone vapo. Vapanga. Vapanga uzoenda ndodedzera voice rangu rosvika. Vapanga uzi. Mapedzera. Panovira zuva teta kuti mvura ikanaya totowanda mukicheni. Ngatisimukei. Tozoya pamwe washitati matsindas uya padhuze right kodezvi right mona manje washatanga isa pendi iye waita zena nemutoto kuradza zvaaita but apa uyaoradza ndichibva panotanga kukosora 14 right wona manje apa amixa macolors edu as usual panano ati mafana ita macolors sewona mbiya saiko zvine so macolors edu as usual sasa tikambotaura kuti tinongoshandisa same colors saka musazonyanya utya mukaona tisatapenda magaba edu 2 atakudza iri rimwe 1 gaba ndorashandiswa kuti ringe richimixa washi sei wati rimwe 1 gaba rotanga raita white muzasi umu rimwe rochizouya richinhingirina kudai pamusoro womixa matindas nebucket rose wozinanji mungati hwari rokwana chinozoitika manje kuti yepadhuze atauriswa chinoitika manje kuti pa first bucket shandisa kuti shandisa seandakoti andakoti yacho kuti nechipinda nengine mvura yakati wandei chinechipinda kuti maburiburi tati tinosara panenge pachitwa plastering so kana takusisa color chitu inonzi grey inyanza kusvika inodhinda manje because ndipe white kasiyana nekuti nangoiswa direct pachi plastering saka penenge inozobuda grey wacho hwese because inoenda panduzi pewhite more like white page inyanza kudhinda zvakanaka saka ndoyata kuti yata kuisa second coat tatopedza kutoisa matinda acho yatoredi kutoisa second coat yacho tatione kanimboona mukati umu sauya kunoplaki uone uyo plaki maoma adambota ngona yaone sandi unoona aita white kudayo so mese umu saa achazotera chiperfect yaotosei pawindo nepawindo uya sama mubamani mapendewa toilet for the people jadi yapende wauta white as well eyotani yapende wauta white uyane kuseri alati nekunoku yaona nekusaidi kunoku yapendwa right uya tinopinda mukati saka mukati uya upinde mukati plaki titaura saka mukati umu ndandisina kana tarisira kuti pamwe muchapendewa maoma saka
muchaiswa hanzi gloss inonzi gloss yekuti munongotsvedza. Saka gloss guys tashoterwa negloss. People of this nation, gloss ndo yashota pano. Please help me. Ndingotenga that gabanzi. What 5 liters? Hands 5 liters ye white gloss. Do it do kuti iswe omputra kuti handina ngota bata pa parisira china. Sadaisa white gloss yekuti panopukutika. It's my first time yokuti unongochipina toilet utona uri muchiedza. Ona manje I didn't know kuti ndo zvazvile zvakaita, but toya kuno apa pataitwa ma designs. Toya kuno uku the same bathroom. Saka white inengoita kuti zvinhu zvichibhanda mbukudze hivi. White mambo murima but zvamusina rima nekuda kwe white. Saka muchaitwa hanzi gloss yacho iyoyo. Saka gloss guys ndio ndashuta nayo ngotise mukatumu. I think gloss iyoyo saka kana iri 5 liters nayo gloss ichashanda here mukitchen saka inokwana muno nedhoracho yapinda kuti negloss kuti payapereka nayo pepe alikasira richengeti mwando so inobva yabrain ngoti inongobuda zvese saka ringira tochi atokotiwo dhoracho so gloss chashanda mutoilet yepadhuze. Gloss chashanda mutoilet, window frame, door frame nedoor. Toilet yitira nyaya dzetsvina handiti number 1. Number 2 inoitira nyaya dzekuti payapa kuchigeza kusabaira kumadziro hainokwata noripendi yagara zvakanaka. Handei inoziva kuti guys voziva pano pari kuita dhirama resanhu zvokwadisa anhu. Hasaruboboda. Uya akati avo kanzi andipera kadero. Alipi munhu wacho. Apa demu racharipo. Mukonde. Kwamapiteri. Unotorwa zvino. Nditi ari uya ati kanzoda chekunonga. Nati vazvinzone vanhu. Saka tadzawo nevapongo. Vapongo vakugadzira kuti sei? Pastage yatava zvine zvayo kukwidza marata. Tichinge tichitanga kurofa mudhuri wedu uyu. Saka tinotarisira kuti kunosvika pakumera kwezuva tinenge tambodhonza zvinoita kuti kana tichikwanisa kupedza kana zvaramba zvikarambira mudomo. Leswi swo swi vonako swa tirheka vale kuhofeni ka yindlo leyi hi yona ya ku hetisela a mutirho wa hina sweswi va yimbe va chela mazenge hi ku pela ka dyambu swilo se swi ta swi lunghile usa se sweswi va swi tirha manje na gezi. Saka ndakona sakatasiya pa bosi try zvatikuona wapa. Zvitsa kwapongo because asambona yeni nhungu ndikambona yemapuranga sikaite nhungu tikatola twada kudini. Saka pa muri kuita sei papapa vapongo? Apa kumaka marata wachekewa tichinge tichitanga kuti tinge tichitorovera. Saka ndo pamaida maiti maka papa. Saka itoshanda. Maiti maka inenge yakutoshanda ipo paya. Kumune green one. Iya inyatsotomaka zvakanaka. Ye black. Ye green. Kuye black yatikala nayo. Ndio ya ndio watu tutachana kushandisa hivi. Alright. Zvakanaka. Zvedu zvinge zvichiti. Ava uyu vanenge vachimesha vari apa.
Saka pamuda kumechesa kuti muone kuti zviri kuenderana kana kuti hazvisi kuuya padhuze. Zviri kuenderana here kana kuti hazvisi kuenderana. Kuitira kuti asabuda rimwe riri guru rimwe riri doko. Unozviona here wazi? Wakabeona here rufing yekicheni? Chege chibve pada because vanje hai vakati hanzi ukaita zvinhu uchitasiwa unoresva. Ndibve pani. Apa ndopapa zvave apa. Ndopayave taurai nechichangana. Sweswi hiko seingakona la amaendlele lawa maendlako hambi mina kusangula kuswivona nyamuta nakuhetisela a ni se tshama ni nga swi vona swa mutanihilo malulele va endlaka ka tirhawundi hinkwato ti yakiwa ku lomu Chipinge a ni so nga wona type ya malulele lawa saka vanhu va ku tala va cukisa maningindlo leyi amasasekele nga endla ku mabirida lawa leyi nge ma tshama lomu a yi ta swi ringanisa maakele lawa a yi so nga khanga yi swi vona leswi ho sangula nyamutlha ne ya so mi swi vonako so masumene a swi endlekelanga ka tlhelo rin'we hinkwaswo endlekwayo swo va nga rhendzelekele kusa mi nga ta ku swi endlekela tlhelo leriya ntsena leni va lava chela makhambi man'wana ku za yi ta fika la va nga sungulela kona laha hi swo mi swi vonaka swi endlekaka leswi mina ni so tshama ni nga swi vona sweswi no sangula ni ku hetisela malulele lawa a ni so tshama ni nga ma vona lomu Xipinge no sangula hi mabirida lawa Ndaiona pai kunogwa tinga dzisi common because ndakangona awo. Shete. Basi noitiwa tasa. Hande kupendi. Yathanda. Enda ila akhuza lava vaendla kumtiro so. Vawashi vatenda. Vawashi vatenda. Vawashi vatenda. Vawashi vatenda. Vawashi vatenda. So sasega vatenda. Vatenda so sasega vatenda. Vatenda ila kulava tirha ku va nga twi ulolo na hi va khuza ne hi le ku va khuzeni lava va ku penda la lava mi va vonaka la va penda toilet ya hina leyi hi nga yi khuza ku yi sasekile ngopfu yi nga so pendiwa ku ta ku sweswi yi nga pendiwa mi yi vona njhani so a yi so hela so va yi pakati ke tiro vawashi vatenda vawashi vatenda lava nga hindza na va vona pendi ya ku basa ne se va faka yin'wana futhi mi tshama mi nga ma vona hi ri mapendele lawa hina yi ku va ginile hi white le va chela un'wana muhlovo futhi tholeti te nyawu sasekile swinene a yi khuza ku yi sasekile i ngo so pendiwa hi ta ku yi sasekile i pendiwe hi pendi yo basa sweswi va faka yin'wana manje Tamirira kona kuti zvoni grey yedu ichabuda sei ya waona manje swi vula ku swa ku loko va tlhatekela pendi chitsumu bathe kamera Kumutambira pendi akuru apasa. Ayo no komba kusango ze vawashinde vavarupenda ani ukuzira kuti ava ndo varupenda mazoti vawashinde ava vakoma nava varupenda
vawashi ngatimbe keroni vawashi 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 vapenda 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 vawashi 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 ngolomuleza kusethi kwari kuti ya kuri icho Usadigura kusoro mbuya maiko. Hamunani kumbogurika. Mama kadigura pe. vakambotigura akupenda kakona chitsumtsum kucha namuhungwa akutsameki uye leno uye plaki saka tiwe waiti unozodiwa shuti Chichumchu. akutira kakona chitsumtsum kucha namuhungwa kucha namuhungwa chitsumtsum kucha namuhungwa chitsumtsum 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 kucha namuhungwa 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 chitsumtsum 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 kucha namuhungwa chitsumtsum kucha namuhungwa